Team yangu ndepi mukuita sei tadzoka zvakara zviri kupisa na skimbo zvinopisa choita sei tokupaipa zatapinda team yangu panongodoka mungoti juu subscribe pasore kulo TV yamfanda kusara pakasubscribe pakudhara aivangoma njenje chakutongopakurira chi zviri kupisa since ndizvo zvanenge maita sei mavenga panapa saka nauri panapa manje zvikuitika ndazojumana neimwe video sari muone video yava wani mwana akanyanga kapiwa homwe yakaoma na teacher yao akazongoita video yao kangoza teacher kuti teacher muduzvi akazobhurwa saka muzonderemeka muzvinzwirawo mega zvenyu zvezvikuitika baba amasisi muri kupisa ima teacher wakuti musabe vana homwe yakaoma kuti vandi mukuona zvinhu zvakuitika izvi makubhura vanonge wai zvidaro muzvinzwiremeka madam weka makatipa yakaoma munokutenga zviduzvirei mazvinzwaka idiot dino yenyerosi akakuza kuti unotunga maticha ziani ticha akakudzidza ziani we akakundifendera zvisingaite pabu unanyarire biye wazviitirei kana usingazive unotunga maticha gurupu rine vantu vakoita kudaro tinonyarire piwe wakazvitaka uyo unoudza ticha kuti duzvi uchadzidziswa nani iwo kana uchiudza ticha kuti duzvi kusvika mwe rasta kwapindira ava rasta kulezera kuti hanzi ndiri mhene kupfura Java angwashitomshauda enda asitomboita mafanisi rasta yoti muzvinzwiremeka Java asina mpesiyana mari ja chimbomuitira yako uchimbomuradza rorega ureve shuwa because vanhu vese vaneyo zveso passion Java panganai the prophet the comedian vanhu vese vaneyo hausitombofanira neyo chimozwa mpesiyana zvaitaura boys. Yeah, don't be flaunting all this money if you ain't got it. Counterfeiting shit. Calling you passion boy, Panganai, whatever you wanna call yourself. I sent you my bank balance on Tuesday. This is a whole week, mate. You haven't even responded. All I want you is to prove you got a million, my nigga. Here's my bank balance. I'll send you on Tuesday, yeah, 11 p.m. or 10:59 to be precise. Yeah. Nigga, all you gotta do is prove that you got a million, my nigga. There you go, my guy, you still. Yeah, don't be tell him I say shut up, man. Because it's a Sandra Debele. Sandra Debele look at my streets. Mana. This is just my records. The one internet is Sandra Jibona Omega. Is good up as good penya. Nango chono go credit kuchawa Sandra ndani chimuti so anofunga anabebeza muntu ambo kwa pasai tombo zinyarara yana misiri tombo zoma gaza aziblawa yeri kupisa paluveve wezia right visine team yangu Ginemba vanodzoka zvekare Ginemba chenga Lambo kupinda pa Zimbabwe saka Ginemba chenga Lamborghini ndofunga hama wana yana Java ngomurato tayewa unyana chichi saka chazoti profit only was still being away but the Ginemba chenga chi Lamborghini yake yamuri kuonera apa zvese bolatu chasarongwa chingopinda vazimu ndofunga ma shipping chicha it's confirmed zvichibva ipapo futi ava anojamuka nyaya yekunzi ndine ma credit card anenge ndichitaurwa aya nditenge ma credit cards vechiwai ava anopurisa ma V11 Ginembi icho remember yekuBentley ma Rolls Royce aya anenge muchiona aya chicha ayo ndo ma V11 abuda anototenga akutozikanwa kuti zvinhu zvake ndikoko saka zvikupisa chencha sei chingokupai keep on subscribing team yangu saka tobatana pachikamu chinochera.